Mbotroera ya mother. Mbana wangu anonzi booster. Ini ndiri funny rage. Saka ndakatomira uzonzi waachimba ndakagara pasi. Yalakabata panapa irikubva kuBulawayo kuHoodlands kuna Alex Dururu arikuti ndinokwazisa mabishop ose muZimbabwe kunyanya Bishop Mabhiza ve St John Apostolic Church of the Whole World pamwe cheteka nevose vagari vekuMount Darwin kuMashonaland Central ndichiti komborerwai kambo kubva kuna booster we St John.